Mzukuru mwana ndauti zvibviswe neuroyo wako iwewe ndauti zvibviswe achali bisadukura kwese bisadukura kwese musagimo itsindire ritsike dzanje dzanye netsvimbo dukura kwene basi right so zvakanaka natsoita mchitaisa maoko asekura patikabvisira panze zvinoita muno moto kana kuti panze panoita hande kwa takasaka kwe panze to zvitira pachena ndakatipo zvitira pachena kwetazomba Mbora mbicha. Nyambira.
Pamsoro ya sukuru. Muone huyu. Uliona ile msukuru wangu hapa. Alitwa Stella. Anonzi Stella ndo zita lake. Uma. Manzero sukuru. Abwera itakata kufuna kunowandira. Au ya chita se amda kuwandira sekuru. Kubwera zvinhu zviviri kapiro na chii. Au ya ne tuviri kapiro nekasaka. Chinango chinangada kampiro. Chimwe chikwambo chakanga kaisa mpiro. Mamba ari fridad. Manzero sukuru. Zvinonda iwe. Kaje tichoke tichosere panze. Ini ndindaronga kuti kwete anofanira kupedzerana neomumba mungatiende tipedzera tiparadze zvikwambo zvako tiri panze. Stove yake. Manzero. Padecha ari fridad yani stove yake onde vachipedza. Pachena munhu wese Iwo chena. Makorokoto. Manzero.
chosawo soko. Wabviswa bvudzi nendebvu wachena muzukuru. Iwe. Apa kana kuti oya ufiti ukakati zione. Iwe stera hanzi nauye huro ine hurombwa wako yatiri kutaura pano tiri kukunyebera here kana kuti tiri kureva chokwadi. Aiwa ichokwadi. Ndifuna kuti uchosa weka ndiwe weka kuti uzoti tiri chino chini change. Ndiri kuda kuti ubvise wega chinhu chako ureve kuvanhu vese kuti ichi ndicho chikwambo changu chandinoshandisa ichi. Manzwa here vazukuru ndozvidikana mana. Chosa dhuku ika. Bvisa dhuku isapo. Mwaofa. Chosa chimozi chika. Bvisa zvinhu zvako 1 kudzimara wasvika. Chosa zunza bude usatsoka wanda unozochitakurira. Uda kuti vhara. Fora. Zunza bude so. Unoita uchizunza 1 unozobatanidzira wazotachishaya. Zunza bude. Natsozunza kwazvo. Ukasvika pachiri kuti ichi change. Kana wasvika pachiri wotaura kuti sekuru ona chikwambo changu ichi. Wambofara. Wanzwa here? Mwaya ufu manje. Simbopata ufu manje. Maoko ese. Bata ufu maoko ako ese. Ufu nemushonga iwo muzukuru. Saka unobata ufu wasangane mushonga kuti chisazokupandukira chikwambo chako apa. Chikwambo zvinopanduka ka. Apa tibatani. Kusakura nekuzunza. Kuita nani? Iko zvino ndo mabasa sekuru tasva anosakura nekuzunza apana sora. Mira. Sio kuimba tesa ndika. Unamboimba. Oya weka. Reka kurira. Wauya weka. Reka kurira. Wauya weka. Reka kurira. Wauya weka. Reka kurira. Wauya weka. Reka kurira. Amsukudaira. Reka kurira. Wauya weka. Weka kurira. Wauya weka. Reka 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 kurira. Wauya weka. Wauya weka. Tikusakura nekuzunza. Reka kurira wauya weka. Tiri kusakura nekuzunza. Furumira. Peta saka pamwe. Peta chisaga chikwambo chinatsooneka chingazorovharirwa nesaga. Right, chosa. Right, zunza 1 bvisa 1 uchizunza. Furumira. Kurumidza rine muzukuru. Ngabara araisa mpiro mumushe kuchifetekeza. Watoyo katochiviga mpiro. Sotsi wanzwa ni maruku. Aina sekuru isotsi, nochisosi chako hachishandi kuna sekuru iwe. Peta. Furumira. Furumira. Kurumidza, ita zvokurumidza. Furumira. Iwe ita zvakanaka bwino. Kurumidza. Pata chizokunza. Bata chinjako Pata chinjako chizokunza. Pata bwino. Bata chinjako noko punze kunzewe. Pata. Naro, dzate kuruweka naro dzine homwe. Dzate kuruwe. Naro, Dzate kuruwe naro dzine homwe. Dzate kuruwe. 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 Dzate
chisi chisaoneka chisi kani kana takwera kani fana tasu ini kani ya ufiti kana ndakuchikurukura dare ini sekuru tasu ndinokurukura iri ndo dare guru rehuroi iri handa kuzatangata mpiro atofunga mambonzwa ndichitaura kuti chinhu chake yave vachiviga mupiro ichichi kuti nawo chipezeke kuti chireke kuoneka. Iwe Stella tsuro namba damkuru ndiani? Anzi tsuro namba damkuru ndianiko nayo Stella Mbada. Tsuro namba damkuru ndiani? Jivada. Mbada. Nakumeza. Ngati Mbuya. Tsuro namba damkuru ndiani? Mbada. Mbuya. Nakumeza wanzo. Apa ndakusipa. Wanzo mpwele. Una nare. Andina. Chawanishi. Ndechani yokobade. Ndechangu. Ndechangu. Urunze. Anzi? Iwe uyakuti sasa hivi. Ndinombo chaura nawe. Uone uya ari bahembe uyu. Akanze resti wani fisi. Ndiana kauraya. Ndini. Ukamura nechi? Neshoshi. Mukoona kai tasaka mone yembe yakanyora resti fisi kadobva kutochema. Ai manje kwakadombo. Akatomba kutouraya vanhu kutochema roba akunata. Chova yake. Ndi uyu. Iwe bora kuno. Wetasa mwana kuno Ya ndimeneyo. Wetasa nyasa bara mshotasa wana bara magaro bachenu utasa wana. Bara magaro Mama chiri bara magaro utasa kwana. Arinyadzisa. Arinyadzisa guru. Ona uyu mwa kumuro. Ndeka bara futika yini. Iwe naro nakwati unaro. Arinyadzisa wewe. Iwe unaro nakwati. Nati yona naro nakwati. Azi na sekuru nawe ndakapata. Ndakumbuka pena kona bakani. Aenda ifunga pamone nalo. Mungwana zvinhu zabiyeni. Zvinhu zvake zvimuzvoona. Akabata mushemushe kamudhara kezuda kai. Akabata mubato mushemushe. Kanjani? Iwe bvunza ndo here ndikupesena aka ndikukuraidza. Wabvunza. Wabvunza ndo here ndikupai mshana. Wabvunza. Ndo here ndikupai picha. Bvunza arapa. Ndo here ndikupai. Idana mai ndo here. Mai ndo here. Ndikurikitai. Ndo here. Wabvunza ndo here. Ndo here. Aiwa. Wamesa mandiramba. Itabesa mandiramba. Mesa mandiramba. Ndo yapo. Kana bayembera ndo here. Ndikwadza. Makafana nacho. Ije makafana nacho ya Mbuya. Makafana nacho. Chona sara chini. Azi sitara cheni chinonzani chinhu chako. Azi chinhu chako chinonzani sitara chenechi. Nonzi maradzi. Maradzi. Makafana nacho. Wana face. Kanjani? Akafana. Aiwa inhengo yechirume yakabata. Kondonya mbogo wayo chirume. Ndomo kondo washo kawaina chiona. Kando chaitonyenga uyu kacho chimbobo boy. Apa chiro chebe murume wakaenda. Ngache murume wakaenda uyu murume wakuzvioni. Inhengo iyi. Mai ndiye mai chiramwana. Aida kukura payero. Chiso akafanana futi. Chiso. Ona chiso chako. Divine. Iwe Stella. Ulidani. Zviri sei yazvo naStella? Ndo zvakanzi kuchengeta vana. Ndo kuchengeta vana kwacho. Ndiko kuchengeta vana ero. Wakauraya vana vangani nacho ichi? Nani? Wakauraya vana vangani nechinhu chako ichi? Wakauraya vana vangani nacho ichi? Ndakauraya 3. Ani nani? Ndakauraya Jini. Jini munomuziva here?
Mwana nzadzi yaidamurawa. Ande mumwe. Akunata. Akunata ndiani? Amaya msikano. Mumwe. Na Messi. Messi ndiani? Mwana wasunga ivava. Right. Vaunoro yana wewe okore wangani kwao. Watatu. Anani? Watatu chete. Watatu ande. Kwa watatu kuko watatu. Ukokore wangani watatu. Ndakauraya watatu. Anani? Regina. Nani? Na talent. Nani futi? Na Olivia. Muno wazee Regina talent Olivia. Wadasha mwaleo? Okay. Watatu. Regina na talent na Olivia. Let iye mulo wacho ndiani? Elizabeth Mansonya. Muno mzee anga mbutiza mvatsoka. Anga atiza. Anga asipo. Saa patikana mudza nawi antu edaira kai. Ameno tano idaira. Aiwa ka. Kwasi mairo ya mesi mchura ya mesi. Anogona kurapa. Pamano kumari ya security. Anorambira kudi. Marugusa kuna marugu. Uyu ngati muura ezvipero. Marugu. Sekuru wokuraya kazvipero. Kugraza ngamba ndanyara. Kwazoyaka naye mpwere. Nayo tikubata zvikwambo. Mote kufamba zvakanaka. Ai wangu wazona sekuru. Uda kuenda kunzi. Waya zvipotoro zvingani. Ayo wagona muzukuru. Ufambe zvakanaka. Uya namboura iyo tozomutsa mungana kuseni. Iwe ndiani wako? Ambuya. Kweyo. samuri kuti kudi hazina sekuru utomuraya kana mabasa yake Tozomutsa mangwana. Muzukuru. Uda usunungura ndo akura iyo. Usununguru. Ko akauraya ile. Mvunzo ka. Funga ndio mashawa acho kai kujira. Kumutsa. Waiuraya sei vanhu? kana pane akunata katudza akadya nyama yepai Isachinji chako. wakadya yese ere akunata ukangodya imwe iwe ukasiya Zvakanaka unouraya mwana wako da kumuuraya zvakanaka nangoti uchachema kata kumuponda zvedu. Bata saka rako. Pana kunata mwana amai uyu wakadya nyama yepai. Ziso ere nzeve ere nzwara chi. Wakadya yepai. Akadya zamu. Zamu. Ko mwacho kwamba chimwe. Saka todi wacha zamu, samtumbo soka pa mwana. Takatanga kudya zamu watazodya mtumbi wacho. Mutu wataka maza zamu. Mazamu. Right, wakamurwarisa sei kuti afi tiudze mushe kuti takauraya so, tinodya so, tinobika nyama yedu so, yatombotaura. Amana mwana mwana kwachuka msasamene moto baba. samire mota dzari Amkonotenga mota. Vai moto kana. Ibvire mota mupise mota yemuone baba. Munoroya sei munhu? Akatanga kurwara vaenda kuclinic. Makamurwarisa sei? Chii chamukata kuti mupe urwere? Takaroya vatanga kurwara kupera raro, vatanga kuonda vaenda kuclinic. Mumwe wamuroya ari kuti? Mumwe wamuroya ari kuti? mumwe muroyi Ngauye! mumwe muroyi uyakunotoa Ngauye kune mburi yaka. mumwe muroyi uyoyo ndau yagara nireda Nemuri yaka. aoda kupinda pasira imwe muroyi ndau nemuri yakagara nireda kana kukurumidza izvozvo Uza tanganya dza tata totanganya dza tata tokaka. Taurins. Tovoita sei? Vakatanga kuroya, vatanga kupera ropa, ndobva clinic. Aiwa iwe. Taura mairo era awakaita kuti takatanga kutumira nyanga, takamutumira chochi, kana takaita sei? Taura mairo awakaita ndikuya manje. Takamutumira ichochi. Taura uchiendera mberi kusatara sei? Takamutumira ichochi. ichochi ndoe bachanoita sei Ichochi bachanomuita mukadzi chichimutora ropa. ora ndometsoti yacho pachinomuita mukadzi chanchitomutora ropa saa uyu zvachakachimuita mukadzi uchamutora ropa futi Handizvozvo zvimwe chetezvo. ora saka pachaimuita mukadzi chimutora ropa ndoibva chazodii Ndobva vazobva atanga kupera, vaenda kuclinic zvikanzi ichirwere, zvasvongofa. ndobva mazoita sei iwewe neshamwari dzako
Vatatanga kudya nyama yacho. Makafukura sei kumakuva? Makatanga kudya chitunha chichiri mumba here kana manofukura kumakuva? Udza vanhu zvese kayo, taura zvese zvipere. Takafukura kumakuva, vatamburisa vatatanga kumudya. Maidya muchibika here, maibikira murongo here, mupoto here, maitanga masasika here, maidya iri mbishi, maita sei? Taingodya iri mbishi. Maisa sauti? Tanga tisingaisi sauti. Saka itonaka? Ainaka. Kwakabaya komwe wakoyo. Wakapiwa nyama yakaita sei? Taingodya zvimwe chete zvekutanga. Matanga mazamu? Sama zamu mnada sei mazamu. Kana ari murume munotanga chii? Kana ari murume maitanga chii? Ndinombora murume. Vesa ngaro wakati? Ko murume wako wakauraya mukamudya chii? Mwatanga kumudya chii? Murume wangu akaonekwa akafa kumapurasi. Murume wako wasokauraya ipapo tikuregererewo. Sunza wako tikuregererewo murume wako kuti apa murume. Akaona akafa kumapurasi. Ita murume wangu apa ndiregererewo apa asi wamwa. Ko kauraya ndikuna wamwa. Halo. Iwo kwangu iko watatu iwo watatu. Ndo wakauraya. Asi kumurume wako prince wamwegerere. Ndinombora. Ayo mura. Mazeriwa ndo zava ndiregererewo kwanza zvakuya ndakaita asa ndakarikita. Unamvunza resai? Handina sekuru. Akata serai wakachinja wonzi Robert afumanei. Unamvunza Robert? Handina sekuru vapedza. Vapedza. Vanobvuma vanonetsa. Sendera unamvunza. Pana chekubvunza sekuru vapedza. Vanobvunza vanobvuma. Unaona nharu vaya. Vanotondipedzera basa rangu. Varipedza chai. Uraziya nevatashunza aita zvakati. Mwanodza kuti mamutsamire mota idzi. Dzinobvira makatsamira. Musatsamire mota ipo apa, musatsamire mota dzese. Amerika. Right. Iyo gara nechinhu chako. Musatsamire mota ino. Chimbopinda kune vangu. Chimbonimbira kachimbo wakomana nginde. Nginde. Ndabaiwa.